Ndinoda kukwasemo semukati mezuva ranhasi zvakare apo patine chimwe chidzidzo chaichadotibate nezvacho mukati mezuva ranhasi. Musoro wenyaya watinao mukati mezuva ranhasi unoti upenyu muna Jesu Kristu. Upenyu muna Jesu Kristu. Mukatarisa chidzidzo ichi chakada kutifanana nechidzidzo chatakaita chapfuura changa chine musoro waibata pamusoro pekuti tiriwo rudzi rwaJesu Kristu, handitika tiriwo rudzi rwaAdhamu wechipiri. Saka nhasi tine chimwe chidzidzo chakada kuti siyana mbichana asi chine musoro unoti upenyu muna Jesu Kristu. So muchanoti sekutsanangurwa kwazvinoitwa mukati mebhaibheri, dambudziko redu isu revanhu dambudziko rekushayikwa kweupenyu hwaKristu mukati meupenyu hwedu. Pose panotsanangurwa bhaibheri, pese dambudziko parinotsanangurwa mukati mebhaibheri, especially mutestamend itsva rinotsanangurwa richinzi tiri muchimiro, nemamwe manzwi rinonga richinzi takafa. Asi kufa uku hakusi kufa kwepanyama kunoitika kana mweya nemuviri uchinge waseparata, asi kufa kwepamweya, kwekuti mweya waKristu hausi kurarama matiri, kana iye Kristu wacho asingasi kurarama matiri, anova upenyu. Nemamwe manzwi tiri muchimiro chekunzi takafa, tiri vanhu vakafa pamweya. So nhasi toti tibate kuti upenyu tinowana munani, sezvatakambodzisa pachidzidzo chapfuura kuti upenyu uyu hwatinogamuchira patinozvarwa pacho tinowana muna Kristu Jesu, muna Adhamu wechipiri. Tinofanira kuti tizvarwe futi zvakare tinofanira kuti tizvarwe patsva. Saka chidzidzo chedu chiri kuti upenyu muna Jesu Kristu ndonyaya yatotibate nezvayo tichidzidza nezvayo mukati mezuva ranhasi. So tese vazhinji vedu tinonzwisisa kuti tine yatinoti physical life kana kuti upenyu hwepanyama, nditika uyu ndiwo upenyu hwatinogamuchira patinozvarwa pekutanga kana kuti patinozvarwa nevabereki vedu. Tichivana diki patinozvarwa kana kuti panoberekwa munhu, upenyu hwatinogamuchira kuvabereki vedu kana upenyu hwatinogara naka kuvabereki vedu isusu ndo upenyu hwenyama kana kuti ndo yatinoti physical life, handitika. Kana upenyu uyu uchinge hwabuda mumunhu kana kuti mumuviri uyuyu, munhu ndo panonzi munhu akaita sei munhu afa, kana kuti muviri uyu wafa, hapana chauchakwanisa kuti nemhaka kuti chaiita kuti urambe uchirarama ndo upenyu, handitika, kana kuti mweya nemamwe manzwi. So kupatsana kunoita muviri, handitika, nemweya kana kuti neupenyu ndirwo rufu. Saka rufu kupatsana kunoita muviri nemweya, pazvinonga zvangopatsana kudaiso ndo chinhu chinonzi rufu, ndokutsanangurwa kwazvinoitwa. Saka physical life uyu upenyu hwatinogamuchira pekutanga uyu pakuzvarwa kwedu kwatinoita pekutanga nevabereki vedu ndo upenyu hwaAdhamu wekutanga, ndo upenyu hwekuita kuti tinge tiri vapenyu panguva ineyi, handitika. Mukaringa kuna Jakobho chapter 2 verse 26 inoti sokuti somuviri usino mweya wakafa, saizvozvo kutenda kusina mabasa wakadini wakafawo. Saka pana panokuti somuviri usino mweya wakafa. Saka panapa sezvatiri kuona kuna Jakobho akanga nekunzwisisa kuti kana kuchinge kuine muviri, handitika, this physical body iyi kana ichinge isina mweya kana kuti upenyu, this physical body yakafa, handitika. Saka ndopfungwa yari pedzobudisa sezvo ndataura kuti tinonzi rufu iseparation kana kupatsana kunoita muviri nomweya. Kana zvichinge zvadaro munhu anonga afa. So ndo zvatinodzisa. Saka pana tinoti physical life, and this life iyi ndio ine kana ichinge yabuda mumunhu, munhu anofa asara ichiita se munhu anofa asara achifa. Even futi tikaverenga futi zvakare kuna Muparidzi chapter 12 verse 7, Muparidzi chapter 12 verse 7 inoti guruva risati radzokera kuvhu, guruva risati radzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, ndika, uye mweya usati wadzokera kuna Mwari akaupa, nditika. Saka panapa sezvatirikuona zviri kunzi guruva risati radzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, uye mweya usati wadzokera kuna Mwari akaupa. Saka nemamwe manzwi tinonzi rufu kupatsanurana kunoita muviri nemweya. State iyoyo yekuti kana kuti dhati chiitiko ichocho chekuseparata kwazvinoita ndo chinonzi rufu, ndechekunzwisisa kwatinoita mukati meshoko raMwari. Saka chinonzi rufu according to the Bible kupatsanurana kana kuti chiitiko chekuseparata kwebody nespirit ndo chinonzi death. Ndo zvatiri kudzidza panapa. Saka ndopfungwa yatiri kubata tichiita se tichiona. Saka upenyu isusu hwatinogamuchirwa patinozvarwa nevabereki vedu ndo upenyu hwenyama kana ndo yatinoti physical life, handitika. Then this body futi zvakare tinoigara futi nhaka inozotanga yakudevelopa, asi tinozoti haina kutanga kudevelopa musi watakatozvarwa.
pane macells mawiri akatouya akanoumbana takatogara akabva kwabereki wedu then vachizodevelopa achizova this physical body. So this physical body futi zvakare tinoigara futi zvakare, asi physical body iyi handitika nemweya kandi neupenyu hunonge huri mairi futi zvakare zvikangoseparatena ndo chinonzi rufu. Saka pane yatinoti physical life pakurarama kwatinoita then tozoita yatinoti spiritual life yatichadoti tibate nezvayo. Saka kana tichinge tanzwisisa this first thing chekutanga ichatabata chinoti munhu, kana tichitarisa munhu ane mweya kandi ane upenyu huri mara, tine mwiri nomweya. Mukarangara zvakanaka kuna Genesis, Mwari anoti Jehovha Mwari akaumba munhu nemufananidzo wake akafuridzira mweya woupenyu munhu dzake. Munhu akaumbwa nemufananidzo wake, munhu akaumbwa kubva muguru waRevha. Mwari akafuridzira mweya woupenyu, munhu akava mweya mupenyu. Saka nemamwe manzi tiri kuti munhu akaumbwa ibhodhi Mwari akafuridzira mweya woupenyu, this is spirit and this is life then munhu akabva a living soul. Saka tiri kuti isusu a living soul kandi mweya mupenyu tiri kuti it's a combination yebody nespirit, ndo patinoona munhu according to the Bible ndo zvatinodzisa. Saka chinonzi rufu kuseparata futi zvakare kunoita body nespirit. So nemamwe manzi panongoita separation yebody nespirit, munhu uyu hapana chaachakwanisa kuita nemhaka kuti muviri wake waita sei, wafa kutodzokera kuvhu kwarakanga riri. Body yake yakutodzokera kuvhu kwarakanga. Tese tinoziva kuti nzeve, maziso, rurimi, nzira dzese dzatinokwanisa nadzo kuwana ruzivo kana kuti information tinonga tisisina nzira idzodzo. Imwe nzira tese tinozoti natinoti ma5 senses kana nzira dzatinoshandiswa nemuviri wemunhu kuacquire knowledge kana kuti awane ruzivo. Dzimwe dzotinowana kubudikidza nekutesta chinhu, rimwe nekuona, rimwe nekunzwa. Ndizvo masenses ese waya ndotiwane information. Imwe nekutofila tine masenses akasiyana siyana. So nemamwe manzi pfungwa tikwedzobisa ndezvekuti zvese zviri part yemuviri wemunhu, the physical part yemunhu, which means kana munhu achinge afa, this physical part kana kuti muviri uyu wenyama unobva wafa, which means mafunctions awo ese, zvese zvaunonge uchiita zvinobva zvaita sei, zvinobva zvamira. Hauchakwanisi kunzwa, hauchakwanisi kuona, hauchakwanisi kutesta, hauchakwanisi kuita sei, kufila. Nemamwe manzi munhu haachakwanisi kuita sei, kuacquire knowledge. Ndosaka ndimuchiona kuti Bhaibheri nguva zhinji rinotidzidzisa kuti kana munhu achinge afa hapana chaanoziva. Although kune mamwe mavhesi anoshandiswa nevazhinji, mamwe nachona anoshayiswa kuinterpretwa, mamwe nachona anoda tsanangudzo. Neimwe nguva tichazozvibata kuti kana munhu kana achinge afa anonga ari muchimiro chakaita sei, chii chinoitika kana munhu achinge afa. Nekuda kwaizvozvo hatisi kubatai nhasi, hatisi kunyanya kuzembera zvakanyanya pamusoro perufu rwenyama, rwepanyama kana rufu runoitika kana mweya nemuviri uchinge waseparata. Nhasi toti tibate zvakare, nhasi toti tibate imwe mhando yerufu rwekuseparata kunoitika inini, this living soul ichiseparatana nemweya waMwari, tiri muchimiro ichocho chinonzi futi takaita sei, takafa pamwe. Saka nonyanya totibate nezvayo. Saka regai ndingoverenge vhesi rimwe chete kuna Muparidzi chapter 9 vhesi ya5 to 6. Tinongoedza futi zvakare kuprova pfungwa yekuti kana munhu achinge afa hapana chaita sei, hapana chachaziva. Inoti zvonizvo nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoita sei, havana chavanoziva. Havachino mugove nokusingaperi pane zvose zvinoitwa pasi pezuva. Saka ndopfungwa yekuzobvisa kana munhu achinge afa hapana chaanoziva. Ndozvatiri kudzidza panapa, haachina mugove pane zvose zvinoitwa pasi pezuva. Nemhaka yekuti spiriti yake iyi yadzokera kuna Mwari akaipa, uye futi spiriti yake iyi haikwanisi kuoparata kandi haikwanisi kushanda isiri mumuviri memunhu. Nemamwe manzi tiri kuti tine music, kendikupe illustration inokwanisa kutibatsira. Handiti tose tinoziva tinoti mamemory card, pane mamemory card twatinoshandisa kuisa music kana kuloda maaudios edu kana zvinhu zvatinonga tichiise mumanika. Saka tikatora memory card iyo tikaipfekera muredhiyo kana kuti mufoni, tinokwanisa kuplaya music iri mufoni, asi hatikwanisi kuridza music iri mumemory card, iro memory card racho richiri mufoni. Uye futi zvakare hatikwanisi futi zvakare kuridza music iri mumemory card racho risiri mufoni kana kuti risiri muredhiyo. Hazvikwanisiki zvachose nekuti zvinhu zviviri izvi zvinoshandidzana kuti pabude masaundi. Saka nemamwe manzi tiri kuti hazvikwanisi kuti munhu akwanise kushanda kana munhu akwanise kutamba achioparata iye afa. Chinonzi rufu kana achiti munhu afa hapana chachakwanisa kuita.
saka ndozvototsanangwa panapa kuna muparidzi kuti munhu akafa hapana chanoita sei, hapana chanoziva. Ndoziva kuti vazhinji pane nyaya zhinji dzingada kuzokurukuru tichazochibata pfungwa iyoyo pazvidzidzo zvinotevera. Chichange chine musoro unonzi chimiro chevakafa, kuti vakafa vanoziva here, tichazozvibatira kumberi. Saka zvazoti tibate nezvayo, asi tizota kupinda pane humwe upenyu hwechipita tine yatinoti physical life kana kuti upenyu hwenyama. Ndikati upenyu uyu hwenyama upenyu hwatinogamuchira patinozvarwa pacho, hwatinogara senhaka nditika ndo unoti kana uchinge waparadzana nemwiri tinobva taenda mustate chekunzi takafa nditika. Then tinoita futi zvakare yatinoti spiritual life kana kuti upenyu hwemweya. Uhu ndihwo upenyu hwaKristu, ndihwo upenyu hwatinogamuchira pose patinozvarwa patsva nditika. Upenyu hwaKristu ndihwo upenyu hwatinogamuchira patinogamuchira patsva, which means kana tichinge tisina mweya uyu takafa futi zvakare, takafa pamweya nditika. Saka kune vanhu vanokwanisa kunge vachirarama vari vapenyu panyama nditika, asi pamweya vakafa. Kana achiti pamweya anonge akafa nemamwe manzito kuti haana upenyu hwaMwari kana upenyu hwaKristu maari, hauri kurarama maari. Physically mupenyu asi spiritually akaita sei, akafa. Saka nemamwe manzo munhu iyeye anokwanisa kunge ari mupenyu panyama asi pamweya akafa nemhaka kuti haana upenyu hwaKristu maari. Uyu upenyu hwatinogamuchira sezvo ndatsinangura patinozvarwa patsva. Nemamwe manzito kuti munhu wese asati azvarwa patsva akafa pamweya. Ndopfungwa iri kuedza kubudisa munhu ari kurarama asi akaita sei, akafa nemhaka kuti haana upenyu hwaKristu. Saka uyu upenyu tinogamuchira patinozvarwa patsva nditika. Saka ndopfungwa iri kuedza kubudisa. Saka upenyu hwenyama kana kuti this physical life ndo upenyu hwakasikwa. The physical life kana kuti upenyu hwenyama upenyu hwakasikwa naMwari akahuisa muna Adam, sezvo tamboona kuna Genesis chapter 2 yange itsanangura pamusoro pekuti Mwari akaumba munhu kubva muguru refu akafuridzira mweya upenyu nditika. Saka upenyu uyu wakanga uri upenyu hwemunhu, Mwari wakafuridzira akaisa mukati memunhu. Saka ndihwo upenyu hwatinogamuchira kubva kuna Adam yekutanga. Hazvirevi kuti each and every day panonga pazvarwa munhu Mwari ari kusika munhu achibva pafuti mumwe upenyu, kwete Mwari akatongosika upenyu akatongohuisa muna Adam. Ndo upenyu hwatinotapurirwa tose, upenyu hwatinogara tose senhaka kubva kuvabereki vedu isusu. Ndo life iyo yatinogara nditika tichiinherita. Nemhaka ndiri kuda regeni po titsanangure mbichana pfungwa yezvakakosha. Tese tinoziva kuti patinozvarwa patsva pane atinoti kana kuti pane mbeu mbiri dzinoenda kunobatana kana kuti maseeds twanika. Kamwe anonona kuti macells mawiri andika anouya kunobatana. Macells aya kubatana kwanonga achiita nekuzotanga kudevelopa inyaya yekuti ane upenyu mari. Kana achinge akafa hapana chaanokwanisa kuita. Saka upenyu uyu ndo unonga hwatobva kuvabereki vedu isusu patinozvarwa patsva. Saka macells anonga atori mapenyu nekuti ane upenyu. So upenyu hatikwanisi kutsanangura kuti hwakanyatsa kuita sei nemhaka kuti hatina any information inokwanisa kutibatsira kuti tiwane. Saka upenyu ndihwo hwatinogamuchira, ndo physical life iyi. Saka ndihwo unonga ugamuchira asi hatikwanisi kuunzwisisa kana kutsanangura kuti hwakanyatsa kudini. Zvandingangotsanangura ndezvekuti tinotogamuchira. Mwari akausika akahuisa muna Adam, ndo hwatinongozvarwa tichingoinherita tese. Ndo yatinoti human life. Ndo hunoita kuti tibehave sewanhu. Muri kuzvibata, ndo runoita kuti tinzi tiri wanhu nemhaka kuti tine upenyu hwewanhu muri mukati muupenyu hwedu. So ndopfungwa iripo. Munhu let's say for example dai zvaikwanisika kuti munhu aikwanisa kupiwa upenyu hwegudo kana kuti mweya wegudo, aikwanisa kubehave segudo, asi muchimiro chake chekunzechi ane chimiro chemunhu. Saka upenyu uyu ndo hwatinogamuchira isu patinozvarwa upenyu hwemunhu hwakasikwa kamwe chete naMwari pakabva kuna Adam. Then Eva paakazotorwa pambabvu ndokutapurwa kwakangoitwa. Then Adam naEva vakanga vane upenyu mukuru upenyu hwaAdam mumwe chete. Ndosaka zvichinzi kuna Adam wekutanga nditika nekuda kwake rudzi rwose rwevanhu rwakazouya rwakazonzi rwese rwuri pasi pechivi nekuda kwemunhu wani, which means nekuda kweupenyu hwani hwati wese watinogamuchira tese tinogamuchira upenyu uyu. So ndopfungwa yatakambodza last time kana muchiri kurangara pane musoro waiti chiwi chii. Kune vanoda lingi ndichazosenda pakupedzisira une musoro unoti chiwi chii, uye futi zvakare nechimwe chidzidzo chatakaita chapfuura ndichaisa futi zvakare link mozokwanisa kuona mozokwanisa kuona zvidzidzo izvo zvinokubatsirai. So tiri kuti kana tina Adam yekutanga akatipa upenyu hwake hwekutanga ndika. Saka ndo upenyu hwatinogamuchira patinozvara pekutanga tisati patinozvarwa munyama kana kuti pekutanga tisati tazvarwa patsva. Saka ndo upenyu hwatinogamuchira.
saka upenyu uyu hwemweya futi zvakare tina Adhamu wechipiri. Ndosaka neKristu akauya ari muchimiro chemunhu achinzi baba vemarudzi baba vekusingaperi, nemhaka yekuti aifanira kuzova baba kucertain race anditika his race kana kuti rudzi rwake iye sedzidzo chatakaita svondo rapfuura chine link riri parancha senda rinoti mwanakomana nevanasikana vorudzi rwaKristu. Saka nekuda kwekuti Kristu akauya maari mune upenyu uyu, upenyu uyu ndo hwaanoita se ndo hwaanotipo futi zvakare, ndo upenyu hunoita kuti tinzi isusu tiri vapenyu pachinyi pamweya, kana ndo upenyu hunoita kuti tirarame pamweya. Nemamwe manzi tabva kurufu taiswa mumweya kuburikidza nenzira yekuzvarwa pacho, kuburikidza nekuti takamuchira mweya waKristu mukati muupenyu hwedu. So ndo pfungwa iri kuedza kubudiswa panapa. So zvatichada kuti timboti werenge mamwe mavhesis. Vhesi rakudoti tiverenge panapa ri kuna John chapter 5 vhesi ya 24 rinoedza futi zvakare kutsigira pfungwa imwe chete yandiri kuedza kubudisa panapa, ine chekuti kana munhu achinge asati agamuchira Kristu, munhu iye haasati awana upenyu. Munhu iye ari muchimiro chekunzi uyu uchiri murufu anofanira kuti abve muchimiro ichocho chokuburikidza nekugamuchira upenyu ozobva muchimiro ozonzi haiye zvinezvi amupenyu pamweya, asi pamweya anonga akaita se anonga akafa nemhaka yekuti upenyu hwaMwari haasi hwausumari. Ngativerenge John chapter 5 vhesi ya 24 inoti, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, unonzwa shoko rangu nokutenda wakandituma uno upenyu usingaperi. Haauyi mukutongwa asi wakabva murufu waenda muupenyu. Vanhu vazhinji vanofungidza kuti upenyu husingaperi chinhu land of time. Kazhinji ndo pfungwa inotsanangurwa navanhu vazhinji kuti upenyu husingaperi kurarama nokusingaperi, ndo matsanangurwa azvinoitwa. But takatarisa vhesi, eternal life is not land of time, it is a state of existence. Ndo pfungwa iri kuedzokudiswa panapa. Kanzi anzi uyo unonzwa shoko rangu nokutenda uyo wakandituma uno upenyu husingaperi. Kwete kuti achazova noupenyu husingaperi, utori nawo upenyu husingaperi. Life yababa inonzi eternal life iyi anditika, kanzi upenyu hwaKristu unonzi eternal life, ndo hwatinogamuchira. Eternal life iyi ndiyo yatinogamuchira ndika. So kana chinge tagamuchira this eternal life iyi, zvikanzi panapa hatichauyi mukutongwa, hatichakondemwa ndika, asi tabva murufu waenda muupenyu. Nemamwe manzi point tiri kuedza kubudisa, munhu anokwanisa here kutenda mushoko raKristu kana kutenda kune uyo wakamutuma iye atofa physically. Pandanditsanangura paipa kuti munhu ane physical part ane spiritual part, kana pachinge paitika that separation yekuti mweya wake wenyama and this physical life nephysical body zvaita separation, munhu achakwanisi izvo zvanzi munhu akafa pana chanoziva kwete. Saka vhesi iri zvari kutsanangura riri kutaura pamusoro pevanhu vari kurarama asi wasina upenyu hwaKristu. Kana wachinge watenda kuna Kristu neuyo wakamutuma ndirika, munhu iyeye arunzwa ane upenyu husingaperi uye wabva murufu akaenda muupenyu, nemhaka yekuti ane upenyu hwaKristu hwakurama mari. Upenyu ndononzi eternal life. Tichazotibata chidzidzo ichi zvakanyanya, but nhasi ndichangoti wedzere futi rimwe vheri pazasi ndisandapedza chidzidzo ichi, rinedza futi kutsigira futi pfungwa imwe chete kuti patinozvarwa patsva tinoreceiva yatinoti eternal life kana kuti upenyu husingaperi. It's a state of existence. It's not about land of time. Sezvachidotetezo bati nezvazvo according nezvatiri kubata nezvazvo. Yes, ndinoziva kuti dzimwe nguva panosina nyaya itina zvine chekuita neland of time, pachazorarama nokusingaperi, asi upenyu hwababa hwari kutsanangwa nezvawo, it's a state of existence. Wanzi upenyu uyu munhu iyeye anonga atenda kuna Kristu nekunouya kumutuma ane upenyu husingaperi, noti achazova noupenyu husingaperi. So panapa tokona kuti munhu uyu ari kunzi wabva murufu andika achienda muupenyu. Munhu angagara ari mupenyu panyama, asi pamweya anga akafa, nemhaka anga asina mweya maari, anga asina mweya upenyu mukati make. Saka ndiri kuti nemamwe manzi isusu tose tinozvarwa nditika physically kana panyama tiri vapenyu, totozvarwa tototanga kutorarama nditika, ndokuzvara kwedu kwekutanga. Ndosaka zvainzi panapa icho chakaberekwa nenyama yenyama ndika, nyama inoberekwa chaindika, tinozvarwa patsva, tinozvarwa tiri munyama, tine chimiro chaAdhamu yekutanga nditika, then tozozvarwa futi zvakare patsva, ndo patinobva murufu ndika toenda muupenyu. Ichi chiitiko chinoitika munhu paanozvarwa patsva sezvatikuona panapa. So Kristu akauya kuzotidzikinura kubva murufu anditika,
haana kuuya kuzotidzivirira kuti tisasangane nerufu. Rufu rwakatosangana narwo takatozvarwa takatofa kare pamweya, takatozvarwa tose takapatsanurana naMwari tisina ukama naMwari. Ndicho chinangwa chedu, nemamwe manzi ndicho chinhu chinokonzera kuti tinge tichizonzi tizvarwe futi patsva, nemhaka kuti pekutotanga tinozozvarwa tisina mweya waMwari mukati meupenyu hwedu isusu. So tinozozvarwa futi patsva kana chinge tazvarwa patsva takuchigamuchira zvakare upenyu. Saka Kristu akauya kubva kutidzikinura murufu achitiisa muupenyu. Ndosaka panapa mhanzi uyo unotenda kuna wakandituma, unonzwa mashoko angu nekutenda kuna wakandituma, ndika anzi une upenyu husingaperi, ndika haachawi mukutongwa, ndika asi wabva murufu waenda muupenyu, which means chinangwa chaKristu chekuuya futi zvakare panyika pano ndechekutibvisa murufu nekutitiendesa muupenyu. Izvi zvinokwanisika bedzi mushure mekunge tamutenda tamugamuchira semuponesi wedu. Saka Bhaibheri haritidzidzisi kuti munhu anozozvarwa akatoponeswa kare. No, tinozvarwa takaraswa tozozvarwa futi zvakare muruponeso. Ndopfungwa iripo yatinodzidza nezvayo. Tingone mabhedhi maviri, tine of flesh ne-of spirit, kana kuti kuzvarwa kwenyama nekwepamweya kwatinoona kuna John chapter 3 verse 6. So ndopfungwa iripo. Saka panapa regai futi zvakare ndedze kuvhura rimwe vhesi rinotsigira pfungwa iyoyi yekuti Kristu paakauya akauya kutidzikinura kubva murufu, ndomatakanga tiri. Akauya kunotidzikinura, kwete kuti ari kuuya kunotidzivirira kuti tisasangana nerufu. Takatozvarwa toripo, ndosaka tese tichizvarwa in need of new birth. Tose tinotozvarwa tichitofanira kutozvarwa futi patsva. Saka Kristu akatouya kunotidzikinura kubva muchistate iyo yekunzi takafa pamweya, tokotibudisa kutidzikinura otiisa muupenyu. Saka regai tionenge Johani wekutanga chapter 3 verse 40 inoti tinoziva kuti takabva murufu, nditika tiri tapinda muupenyu, nokuti ndinoda hama, uyo usingade hama yake unogara murufu. Saka panapa naJoni tose tinoziva, ari kutsanangura kuvatendi kuti tinoziva kuti takabva murufu, ndomatakanga tiri, tapinda muupenyu. Saka tinonga tiri murufu patinotozvarwa takafa pamweya, nditika tisina mweya waKristu mukati muupenyu hwedu. Then nekuda kwekuti tamugamuchira Kristu akauya kuzotipa upenyu, kutibvisa murufu achitiisa muupenyu, ndosaka tapinda muupenyu. Saka nemamwe manzwi iye zvine zvaithink kuna vanhu vazhinji zvapachena kuti chinangwa chaKristu ndechekuuya kuzotidzikinura kubva murufu achitiisa muupenyu. Saka munhu wese panozvarwa pekutanga anozvarwa akatofa pamweya, anotozvarwa ari in need of new birth. Ndosaka chisonzi tinofanira kuti tizvarwe chipapsva. Regai tibva taverenga vhesi rachona John chapter 3 verse 3 inobva yati Jesu akapindura akati kwaari, apa ndiJesu akanga achikurukura naNikodhimasi. Jesu akapindura achiti kuna Nikodhimasi, zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingaberekwi kutsva haagoni kuona ushe hwaMwari. Saka nemamwe manzwi Kristu ari kuti kana munhu asingabereki kutsva haagoni kuona ushe hwaMwari. Nemubvunzo wandingadoti ndikubvunze kuti ndepapi Nikodhimasi paakazvarwa pekutanga? Tese tinoziva kuti ndipo paakazvarwa nawabereki wake. Ko ndepapi paanofanira kuzvarwa patsva? Inguva iyo yaanofanira kugamuchira Kristu, kana kuti yaanofanira kugamuchira Jesu mukati muupenyu hwake. Nguva iyo ndopanozonzi izvozvo zvokunhu azozvarwa patsva. Munhu paanotenda muna Kristu omugamuchira semuponesi wake, then munhu anonga azvarwa patsva. So ndopfungwa iri kuedza kubudisa panapa naKristu kuti munhu anofanira kuti azvarwe patsva, ndika. So zviri kutaurwa panapa naJesu ndezvekuti munhu kana achinge asina kuwana upenyu hutsva haangakwanisi kuwana haangakwanisi kuwana upenyu husingaperi. So kugamuchira kwatinoita upenyu hutsva ndiko kuzvarwa patsva. Kugamuchira kwatinoita upenyu hutsva ndiko kuzvarwa patsva. Upenyu hutsva uyu tinowana chete muna Kristu Jesu. Regai ndiverenge mavhesisi iwayayo anotibatsira kuna Johani wekutanga vhesi ya chapter 5. Regai ndiverenge panapa, hadi kopi yayo yandinayo panapa. Johani wekutanga chapter 5 ndichaverenga anotangira pavhesi ya 11 kusvika pavhesi ya 12. Ichange ichitsigira futi zvakare pfungwa yatsinangura kuti eternal life is a state of existence. It's not talking about the length of time. Ngativerenge panapa vhesi ya 11. Zvanzi kupupura ndiko kuti Mwari wakatipa upenyu husingaperi. Zvanzi Mwari wakatipa upenyu husingaperi, handitika. Zvanzi zvino upenyu uhwo huri mumwanakomana wake. Zvanzi upenyu uhwo huri mumwanakomana wake. Zvanzi vhesi ya 12 uno mwanakomana uno upenyu, asi usino mwanakomana waMwari haana upenyu. Zvanzi
uyo une mwanakomana uno upenyu hupi saka ndo upenyu usingaperi mukareka vhesi 11 saka munhu wese akagamuchira Kristu ane upenyu usingaperi mukati meupenyu hwake iye zvinezvipatotorama saka nachiti munhu anofanira kuti azvarwe patsva anofanira kuti agamuchire upenyu usingaperi anofanira kuti agamuchire upenyu uyu kanzi kana uchinge usina mwanakomana hauna upenyu asi kana uchinge une mwanakomana une upenyu saka upenyu huri muna Kristu Jesu ndosaka musoro denyaya uri kuti upenyu muna Kristu Jesu ndomega matinokwanisa kuwana upenyu uyo une mwanakomana une upenyu uyo usina mwanakomana haana upenyu mukaranaka John chapter 14 verse 6 Jesu anoti ndini upenyu nemamwe manzi kana uchinge usina Kristu kana uchinge usina iye mwanakomana wavatsonda hauna upenyu hwake saka ndopfungwa yatawana mukati mezvandaa saka kana achiti munhu akafa pamweya munhu asina Kristu ari kurarama maari munhu ari kurarama upenyu husina Kristu mukati meupenyu hwake ari kungozviraramira upenyu hwake hwekutanga paanozvara angori nawo ndiye munhu atinoti munhu ari munyama uyu rechishona rechirungu rinoti arivanoshandisa nzira kuti kana munhu ari kana wandidika then munhu ari spiritual minded kandi munhu ari spiritual munhu akagamuchira Kristu mukati meupenyu hwake nekuti Kristu ndiye upenyu ukunoisa ndosubscribe ndokurudzira kuti muone mungotikinye kapicha kangu kari kubuda karava paka mukangotikinya mavatoenda kundisubscribe malingi mamweni aya ari pamusoro apapa zvizvo ndachitsanangura nezvazvo muone nembo yakanaka.